Ndouya naye ndiri kuona ipapi. Saka ndotomisa mumota auye ka. Ambogaramo. Kuindepi? Uendepi? Unoda kuti sei? Chiuya utaure shuwa. Chiuya undiudze shuwa usati watanga kudero. Wokumbira regero zvakanaka. Because ini chandisiri kuda babarwa ndechekuti mureve nhema. Vanozoona. Ndatanga ndakubvunza mose one by one. Sekuru semunhu mukuru. I think vanoziva zvakaitika. Asi vati ina ndiri kupinzwa munyaya idzi. Vakanga sekuru munhu mukuru. Wazviona? Vatoti ina ndiri kuvata zviona sekuru vati handidi kupinzwa munyaya vabva vagara vabuda kare. Chiuya ugare pasi. Uchinditsanangurira zvakanyatsa kuitika pasina kusungisa huya. Chiuya unditsanangurire titangidze mamu wani. Chiuya pa ndandi kusungisini. Asida kuti uchindiudza shuwa baba Ruva. Kumaprisa tinde. Ani munonzwa sikanza ndiri kutaura nemi pano. Munhu ngataure shuwa nditi. Uya chiuya ugare pasi. Chiuya ugare pasi titangidze kuti chichakaitika ndikubatsire. Kuti kana chikutsvakira basa woya kwandiri inini kwete kuna mwana nokuti iwe kuti uinde kuna mumwe munhu azviti. Uya ugare pasi. Chiuchitanga kutsanangura chokwadi chaicho. Nokuti ini ndauya ndikakubvunza mamuchifunga kuti handizivisvi. Mamuchiti handizivi. Now izvozvi taakutangidza. Taurei shuwa musha wese. Chitaurei shuwa musha wose. Chii chakaita kuti mbudzi inotengesewa kumashopusi makatengeserana zvaita sei? Mamaita zhara yekusvika papi imi yekuti makakona kuti mutume kana kuti mumwe munhu ndifonegwe kwasabhukuku. Sekuru vakandifonera wani. Ugona ndichodero ndakatoronga ndikaudza kansela ndine zvinhu zvatoda kuvigira vanhu pamusha pana baba Ruva nemari yangu ini ndatoda kugira mabagwe negrosari. Asi hauzvizivi nanhasi. Ine mhere kansela ndakuudzai. Aninoona saka ndafonera sabhuku chitewe chotori pamberi pedu chimwe chembudzi yamai Ruva. Imbudzi yani chimbomira iwe kuti baba imbudzi yani ine dehwe iyi ndeyamai Ruva. Ndiyo mamuchiti akarwa nekanga. Saka kana dehwe riri panapa rembudzi iyi yamai Ruva makazotevera sei kanga iyi mudondo? Makatevera sei? Alright, ragai ndikukatei zvenyu sabhuku. Muchazori henyu muchahwasa voice renyu chipindawo mumavidhio edu pavidhio yatoda kuposta nokuti vanhu vanofanira kuziva shuwa. Now iwe wakufanira kutiudza chokwadi. Handika ukasandudza chokwadi chaicho baba Ruva anowanzwa kuti kansela chaiyo chapatsira munhu wanga ari mupurisa kavo vanonokusota. Chitaura chokwadi. Ndakukata kansela. Usati baba. Wewe chimbomira kupinza baba. Baba wako kwa sekuru ndikukuziva. Ndosaka ndati sekuru ndio trusta imi. Sekuru ndoda kuti vazopesera kutaura. Iwe hutiudzi order yema interview. Handiti. Unoti vai vapovo. Mumwe nemumwe uchataura oga. Handizvirambi. Mumwe nemumwe ndoda kuti utaura ega. Mumwe nemumwe iko zvino wakutaura zvakaitika kuti zvamamuchitaura zvekutanga. Makandigwadzisa ndiri kureva nhema. Akaitika guys, tiri kuproject uko. Foni yakapinda. Vachida kukuudzai manje zvamamusingazivi. Anomozviona. Mandipatisa musha wose. Asi ini handikusiyi zvinoita Mwari. Mwari uyu ka unokudaiwo. Ini Mwari unondidawo. Ine mere. Ngataura nechokwadi. Ine mere mbuya. Ine mere Ruva. Sekuru ine mere. Hallelujah. Takuda kuti tiudzane shuwa pano pamusha. Foni yangu yakapinda. Vhiki yapera iyo. Handiti vanhu vase mamusingazvizivizvo. Zvinhu zvatone vhiki yapera iyi ndio pakapinda foni yangu. Ndatoona sabhuku mautsi wafona ndikati kusekuru asi vaenda because sekuru ndio vandakaziva kandifonera pekutanga ndaenda kuproject. Ndakabuda muzukuru ndoda kufara. Vakafamba nekukura kwavo kwasabhuku kure. Ndobva ndaona foni ndikati kusekuru asi vandifunga nhasi. Ndonzwa zvikanza mwanangu mbudzi iya yakatengesewa. Ndosaka ndada kuvafonera apa. Ndikuradze kupata kwamakaita mose. Kuti tikati mbudzi ipi zvayakatengeswepi? Zvikanzi kumashopusi ukoko ende hameno kuti chi vakapuwa grosari. Tikati ndigoti kuna pesu yauta chokwadi pavidhio bvisa gofola yako. Uyapa padivi neni. Utaure chokwadi kuti ndaironga sei after nirikini vanhu vanofungwa ndoreva nhema. Uta vanhu chokwadi nemuchaonova uvaudze rudo rwangu rwandinavo navo rwasingazivi. Taura. Hama dzangu ka Sharon pachake
anga ane zvaanga achida kukuitirai zvamakanga musingazivi zvakanga zvizikanwa nasabhuku nakansela imi musingazvizivi asi zvakatibaya mwoyo tose tiri vaviri neumwe ari kuseri kukamera nokuti foni yakatopinda achitova manheru sero ndiye aitobika ari pamoto akatosvika pakutopera simba takapererwa zvaita sei apa isu titi kuenda vhiki inouya ndichitoda kuna uyu kuti kune munhu waiva watikatengera mabagwe ndoda kunotenga chi50 kg nemari yangu inini kwete kuti yemashemari yenzi ndoda kunotenga chi50 kg but zvandoda kuti ndiite this time vanhu ava ndozoti havana kana dhora rekugayisa mabagwe indakafunga kuti pakafona sabhuku vanoda kuti vanhu vari kutsvaka dhora rekugayisa ndozvandakafunga ini ndikatoti vanhu ava vanozosara chitamuna kuti darika pakaita dhirama reni ndizodi kuti vazoita futi the same thing vafamba vachikumbira madhora ekugayisa ndichitotaura navavava nevanhu vekumaprojekti kada kuvatengera 50 kgs ndongogayisa yese nyange ukandovava asi ndavagayisira ndovatengera zvigubhu 2 zvemafuta cooking oil nemari neshuga neuyu ndoisa mumota ndonodarika ndichivapa ndo zvandada kuita hapana kupera yekera mazuva ndohwa kuti foni focho mbudzi yakatengesewa negurusa ndikati vamaita zvarei kusvika level ipi yekuti makatora mbudzi nawo chandoda kuhwisisa kumunhu wamakatengesera mbudzi uyu kuti makatengeserwa nemari nekuti ndoda kuzwa kuti makapuwa chii ndo chekutanga chada kuti undiudze shuwa apa paiseseri game kureva nema ndikababarwa takuda kubudirana pachena nekuti tione kuti way forward ndei nandikuzondi unogona unge wakarohwa nezvara pane pamusha zveshuwa ine mari mbuya kuda mamusisinawo kana ufu ine mari kuda mamusinawo shuga kana mafuta ine mari haisi mhosva saka ndoda kuti mundiudze chokwadi ndihwisise kuti chakaita kuti musundwe kusvika ipapo chii uye chakaita kuti musundwe kusvika pakuuraya mbudzi yameriwa muriwo here ndakanonoka kuzouya nemuriwo here kwati chakaitika ndo zvandoda kuti tihwisane tigadzirise ipapo ine mari toda kuti tigadzirisane ine mari mariwa sekuri ine mari ndoda kuti tione way forward nekuti zvichaitika ndezvekuti nyange tikati maita mbudzi 20 ndaita chiro chese chekuti muite mbudzi 20 mungosiya musidziuraya toda kuhwisa kuti dambudzo riri papi handiti kuda toita nekuti ndo nyaya imwe iri kufamba yekuti hanzi mukomana uyu uri kutengesa fashion hanzi woko akatengesa chimbwanana munhu wechimbwanana kwakatengesa kwachina nditomuzivi ndakutokuudza information yausingazivi yese yakauya kwandiri munhu wakatengesa chimbwanana wakatozoudza sabhuku kuti ndosaka ndaida kuvafonera tasikadi guwa kuti uzviwe wega ndichivabvunza foni yairamba munhu wechimbwanana wakazoti kuna sabhuku mukomana uya mhani wekuvakirwa dzimba uyu aiwa urikutengesa fashion yakapinga nhumbi dzaari kurilisa dzakaipa hembe dzawandisa zvedzi baba Ruva hazvina kushata zvese zvakanaka handisi kukushoora unogona kunge waitengesa nekuti kuda mwana wakanga asina mabhuku echikoro handiti kuda handiziviwo mupfungwa mako pamwe wakabatwa nemwoyo kuti gari mbomwoshikira handi wati wopinda shondeko zvino saka hatizi kuti uchiri kumwe kacha uchamwe handiti kana saka izvozvi ndo stage ndotoda uye makapuwa grosari rakaita sei nekuti hanzi zvinyama zvakatouya zvacho zvazviri zvishoma zvawakazopuwa nemusoro makumbo yakaurawa mbudzi pamashopu sapa saka ndoda kuti izvozvizvi tichizozvimuka panapaka ndoda kuti inde ikoko kumunhu wemashopu ndoda kunzwisa hangoti saka yakatengeswa negrosari rakawanda sei ndihwisise chitsanangura chii chakaitika pambudzi yako Varuva taura tinzwe pambudzi taura chokwadi pambudzi chinakabva kuti inhangirire vaitoti kwai inogona kuenda namashanga ani ndi baba ngotaurawo vanoti kwai inogona kuti pamwe inogona kuenda namashanga yangoenda namashanga yakamborova nototi iwo kwai sabhuku vari kutoti weni yangu yakadi kwai yakamborova chitaura futi mamuhani pakutangisa chii chakaitika kuti iwe utore mbudzi uisunge iinde kumagrosa ipapo chakabva kuti titore mbudzi kuti tiinde kumagrosa tatamboto nangira apa paiye pane iyeye munhu wacho angatoti uyawo tinhangirire kwati kuita hafu to hafu nobva taenda pamba nobva ndangoita hafu to hafu patoti
ipapo unobva ndangowana 10 ne$5. Hanzi uya titi hafu to hafu mbudzi yako. Chii chakaita kuti ati iye uya titi hafu mbudzi yako zvazvamboita sei? Vhura muromo shamwari tinzwisisa nekuti toda kuti tiwise pambudzi yaina kutengwa ne$30 ndinoziva. Kuti wakana 15 iye mwe 15 akadi kura kuti nyama wakawana $15 akati kuti ndizvo daunzisa. Panyama $15 ndio wakapuwa. Ina ndaichitaura ndangotaura. Ndangopo. Saka akati uyatitengese mbudzi yako tiwane mari yakati chakatika nyatsotaura zvakanaka iwe unogona kutaura. Ina akanoti kwa uyatite half to half. Pambudzi yako kuti togurana pakati. Iye utora rimwe bandi ndotora rimwe bandi. Sei akangofunga saizvozvo kungoti mbudzi yako iwewe ngaiurawe. Noti avo ndo vanga vanoti kwa inogona kuenda kumashanga ikatoroka. Saka anoti kumashops akabva azviziva zvokuitika panapa kuChinembiri nokuti kuChinembiri pane mufambo is about 3 kilometers ichibva panapa. So kuChinembiri akabva aziva pano pane mbudzi yaneti aenda kumashanga. Ndobva angouya panapa akauya panapa. Kuti iwe ndiwakaenda kumashops. Handine kaenda mashops. Ndobva wasvika mushop make. Kuti mhore zviri sei? Titiudza transaction yacho yakafamba sei. Nyatsotaura neyake zvakanaka tiwisisane. Bosi chanomubvunza. Saka chinyatsotaura chokwadi chakanyatsokuitika. Ndizive. Na kuti tavaenda apo. Iwewe wega. Ukasvika ukati ndotengesa mbudzi yangu. Iye akanga amboita sembohwa ndinoti kwa pane nhongo iri apo pane nhongo iri apo. Iri kutengesewa. Hai pamwe ndanga kutengesa. Hai pamwe ndingatengesi pamwe. Sokuti pane nhongo iri apo pane nhongo iri apo. Because munhu wekumashopsi haangazizi kuti woda kutengesa mbudzi kaiwe. Hai papa haangazivi. Saka iwe ndiwo wakaenda ari kunoti unoda kutengesa mbudzi. Taura chokwadi baba Ruva tisazoita next step. Handisina zvimwe zvanhu zvandoda ndoda chokwadi chete. Hai papa chokwadi. Chii chakakupinda kuti uwe nepfungwa yekuti utengese mbudzi? Ipapo ndati akaikwa ina baba chikwa inogona kuita. Saka sekuru vakati mbudzi inogona kuenda vari muchipatara. Vava kuno. Vava kuno vangabuda kuchipatara. Saka sei vakati mbudzi yako patakabva kunoku maifudza mbudzi dzichita zvokusungirwa pamuti. Zvimiti zviri panapa zvakawanda. Why mbama kuita zvokusundira muchikona kusungirira mbudzi pazvimiti? Nguva yekufamba kwezvipfuwo zvinomashanga zvinotofamba. Vanhu vazhinji vari kuno kwanosungirira mbudzi dzavo pamiti. Sei kana maiona kuti inonetsa makadii kusungirira pamuti? Nyaya makatengesera mbudzi hamusi kuitaura. Ndoda kuziva kuti chii chakaita kuti mbudzi itengesewe. Ndo zvandoda kuziva. Uye kuti makati agreement iwo uri kuti baba ndo vakati kuti vakatitengesa. Saka vari kuti baba vakatitengesa mbudzi here. Ndizvo? Baba vangu ndoti kwa ino. Ndati uri kuti baba vakati baba Ruva vakagogara so. Baba Ruva mbudzi iyo tengesa yako pavarega yavo. Ndizvo here zvakaitika. Naya haka. Chii chakaitika? Nekuti ndoda kuziva pfungwa yekuti mbudzi izonzi ngaitengesewe. Wakabuda neidea iyo ndiani? Ndiwo aberekiwo. Aiwa usi kutaura. Akavhura muromo kuti tengesa mbudzi ndimbuya here? Ndisekuru here? Baba Ruva tengesa mbudzi yako asi iwo vachisara neyavo ndiani? Vakatitengesa. Nekuti vakati kwa inoinda mashanga. Vakakuti tengesa mbudzi here? Kana kukweti. Chivabvunza ndivaripo no. Sekuru heyo nyaya. Nyaya mzukuru. Anoni pamano ari utora straight anda kuti tengesa mbudzi. Makati chakaitika inyarara vakwasika Davidi. Chii chakaitika sekuru? Chakaitika chenguti indakangowoto kwaenda kutengesa mbudzi. Hanzi nekuda kwei? Ndizivi baba kuti akanga afungi. Akabva nechii kumashops pakatengesa mbudzi? Akanga zvezvimari zvakariwe zvintu zvakawanda zvakapiwa. Akaita inayo nenyama. Handizi kuti akazonisa. Wakaya nenyama? Woyo wakapuwa $15. Kureva kuti iri gotora rakatengeswa ne$15. Ndo zvazvoreva. Kuda matauriro vakaita nevaona ndakandisipa. Nekuti iwe uri kuti munhu akati kumashops vakanga varipo. Ndakandisipa handizisi. Inini chandoda kuwisa nchekuti mbudzi yakaitwa transaction yemari mbudzi haina kutenga ne$15 kai. Unoziva?
mbudzi gotora $40. So iwe uri kuti hanzi mbudzi yako yakanzi ngaiuye iti half. Unogozoita half mbudzi yako nemunhu sei? Unozviona zvinhu zvakutaura kuti hazvimeki sense. Iwe upiwa $15 pambudzi yako. How? Kureva kuti iwe wakatengesa mbudzi ne$15. Gotora. Ndozvazvoreva ka? Ndizvo here baba kana kwete? Ndizvo here kana kuti kwete? Pindurai. Handi maona kuti kumapurisa anenge akamirira. Chipindurai. Ini mukujera hamukudi. Ndatozviona mukudi. Ende kanzira vakakumirirai. Chitaurai makatengesa mbudzi kumunhu here ne$15. Nokuti munhu pamashops angangozivi kuti baba Ruva munotengesa mbudzi. Iwo ndiwo wakaenda uchitondotaurira pamashops kuti ndikutengesa mbudzi yangu. Wakatengeserei mbudzi baba Ruva? Yaenda mashanga. Yaenda nemashanga how so miti yakawanda pano sei yasekuru isingaendi nemashanga sei yambuya isingaendi nemashanga? Hadzive. Ukutoziva zvawakaita iwe. Iwe ndiyo munhu ende tichibva panapa toda kuenda kune munhu wakatengeserana naye nembudzi handiti? Nekuti toda kuti ini handina zvandoda kungoziva kuti mbudzi yakatengeswa nemari chete zvoga. Ende iwe baba Ruva unofanira kuti utoenda kubasa. Nekuti munhu utoparadza musha unondotoona sekuti ndiwe. Izvo zvindakatarisa kudai. Ndoona sekuti ndiwe. Unozviona? Sekuru munhu waenda kubasa here uyu? Kubasa ngai. Mozosara mukazvigonera zvani pamusha? Usuduruka kuindepi? Kubasa. Right. Mbuya chitaura ima makanyarara. Chii chakaitika pambudzi yababa Ruva? Nyatsa kuteerera chokwadi imimi ndokudere chinhu wani. Munogona kuti dedemu muchitaura shuwa kwete nhema dzamama karangana musha wose. Chiro chiri kumbudzi yababa Ruva. Tabva kumbudzi yababa Ruva tozopinda padehwe ratinaro. Iri ndo ramune makataura makadai so. Makata chipianiso kusvika tapedza vhidhiyo imi baba Ruva. Mbuya taurai tiwe.